Muri Zimbabwe tinokutenda ine tsigiro rwenyu rwamutipa paBombshell Television. Tinopa kutenda support yenyu yamuri kutipa kwamungadai muri kokoko tinokuchingamidzai pano paBombshell Television. Tinotenda futi newe uri kusubscribe nhasi iwewe uri kutiratidza rudo, uri kutiratidza much love pane zvatiri kuita, ende zvinotipawo simba kuti tirambe tichitsvaga zvakasiyana-siyana kuti tinge tichikupai tisingadi kunyanya kupedza nguva. Nyaya yandauya nayo inyaya yemufesi uyo ende nevhidhiyo ranoda kuratidzai, and tell us what do you think, because vazhinji vakanzwa nezveCyclone Freddy ende vazhinji vakangoti hakuna because haisati yasvika kwavari, but kune nzvimbo dzayakaita dzayakatosvika ende ikakonzeresa kufa kwevanhu nekuparara kwemidziyo nedzimba dzakawanda dzakasiyana-siyana. Da kuti muone vhidhiyo iri mundiudze what do you think, kuti mufesi uyu angari wrong here because azotoburitswa mumvura akatanga kurohwa nevanhu kunzi kwewe wanga uchipinda pamvura yakawanda zvakadai so, because anga akutorasikirwa neupenyu nekuda kweustupid hwaanga aita nekungosaizawo kungoti maya tingatonzi tatoo neCyclone here kunoku. Saka ichenjedzo kune vese vachazongoonawo mareviews akazara. Jibraga.